So I just played you, the number one song in the year 2023. This is 2024. Last year's number one song on the top 50. Ndoyanda kuridziraika kuti munyatso gadzirira kuuya kwa Dorcas Moyo. Done by Alik Macheso as well, this song, Madzimai Sekwi. And I will tell you that it's a masterpiece. And listen, we have the lady in studio. But listen, welcome to the Gospel Grace Drive Thru, where we get up close and personal with our gospel musicians and prominent personalities in Zimbabwe. Our aim is to stay up to date with their contributions to the country's gospel music industry and beyond. And we also aim to have a little fun with them in our quiz as we get to know them a little better. This week, we're joined by the multi-award-winning Imiga gospel artist who rose to fame with her captivating voice and inspiring lyrics, Dorcas Moyo, burst onto the scene with her hit single Hakosire. I know she'd been in the industry for a while, but it was a powerful anthem that resonated with the hearts of many, with notable hits like Wakabda Semanzai Sekweta Bakuridza Iyoyi, Ana Hakosire Ivavo. She has solidified her position as one of the leading female voices in Zimbabwe's gospel music industry. And also, she's known for her thrilling performances on stage. Help me welcome the talented and gifted Dorcas Moyo. And I'd like to remind you now that we are also live on her Facebook page, Dorcas Moyo. You can also check out the action on Star FM, our page. Chekumanikaland, Dorcas Moyo. Titambine vaskana. Makadi. Wakataka kutonhorera sei kumanikaland kuma Eastern Highlands, so ka freshness. Really say Tinofara makadi. How you doing? Zvamuri kungoona Mwari uri kutichengeta. You look good. Thank you very so well. much. Makachena stereki. Thank you so much. Anditika tafara kukuona isusu maimwe. Aiwa totenda Mwari nemi nekutidaidza nekutikoka kuti tiuye kuno. Anditika good stuff. So imimi takambotaura nemika isusu pa my ultimate gospel 10. Muchiti panziyo dzenyu 10 dzinoshumira kwamuri. Tikambonzwa mbichana nezverwendo rwenyu. But ndinoziva kuti pane vazhinji vasina kunyatsonzwisisa, and ndinoziva kuti your story is not very popular in the circles. Kuti Dorcas Moyo anogara kwaMutare here, akabva kwaMutare here, ndiko kwakazvarirwa Dorcas Moyo here, because you represent the Eastern Highlands. Jenny yako nema Eastern Highlands inotangira papi? Alright, inini ndiri mwana wepaGoromonza. Serious? Ndakazvarwa paGoromonza. Goromonza is Mash Central. Mash East. Mash East. Mash East, yes. Saka ndakazotama ndichinoenda kwaMutare. That was 2015. Vandarilocata. Serious? Ndichinogara kwaMutare. Vanoblenda. But amongosvara chimanyika off air. Saka vanozvidzidzira. You don't have very many roots. Vakatodzidzisa ndichitodzidziswa. Wow. But what only dialect yacho one? Yeah, sure. So you're a fast learner. So that's where you grew up. Goromonzo. Take us through young Dorcas. When we had pachirongwa chedu ichochi takamenge tina Gemma, tina Janet, takave tina Maititi, Prophet Tifred vakambouya. Takambove nevanhu vakati wandei zvedu pachirongwa chinochi. Take us through, and we like to hear those stories. Remember Gemma achitiudza kuti kutanga kupinda music akaenda kushona baba wake ya Dr. Oliver Mtukudzi. And anzi kumba kwavo kunoridzwa sungura zvekudaro kwana Gemma. Vanoifarira. But iwewe, take us through young Dorcas. Where was young Dorcas? What was her life like? And at what point did she discover kuti aiwa ini ndinogona kutoimba kana ndinogona kuti Alright, ini ndakazvarwa Goromonzi. Ndikatodzidza paGoromonzi primary school. Saka semwana aingoramba achienda kuchechi nevabereki vake. Maenda kuchechi kuAFM. Alright. Tienda kuchechi kuAFM nevabereki. Saka ndiri mwana akangokura tongoti mhuri yedu yese kubvira kuna mai vangu, baba vangu vaive muimbi, mai vangu nanhasi muimbi. Mhuri yedu yese tinoimba tese, hapana asingaimbi. Serious? Saka ndakatanga kuenda ku Sunday school. Ndichita tunonzi tuma item items every Sunday. I had to make sure ndaendesa kapepa kangu. Ndichitongodzika mwanaka Sunday aisapfuura. Ndisina kutadza kuimba kudzamara ndatopindawo mupraise and worship at the age of 6. Saka handina kuregedza.
ndakaramba ndichinzwa kuda kuimba kusvika ndazokwanisa kurekoda album rangu rekutanga. That was 2005 ndichiita album rangu rekutanga. Wow, that's like 20 years ago. Ndichiita album rangu rekutanga ronzi ndokushedzai Jesu. Saka ndipo ndakatanga kurekoda, but music ndichitozvarwa ndichikura ndichienda kuchechi chinhu chaive mandiri kusvika nanhasi. But kutizoziva kuti kune munhu anonzi dhoka asika isusu, I think it was panana ranganai henyu asi zvichakona ndo yaakotsire. Is that the one? Ndiyo yoga. What year was that? Rara gore ripi? That was song yandakaita 2019. But kumashure uku mutori nesong yamunotoimba ka yamusiruziva kuti muri, but vamwe vakazoidzokorodza kuimba ndi Mwari wakanaka. Ndakere kuti ndakainyora 2005. Vakatodzokorora vamwe vakauya vakandikumbira tokumbira kuti redo iyo song ndikavapa. Even vana baba namai charamba ndaitomboinga ndichitoenda kumashows kwavo vachindipa mukana wekuimba vachiita kit and raise. But we need to really talk about that. You are the one who wrote, because takamboita futi baba namai utaonasha, I think, who was saying that song, a very popular chorus song, cheche kuti simudza maoko ako, was written by one of their congregants, or was it by them, ku Family of God. Were you the one who wrote Ndiana Ronga? Yengetemboimbuka anyway. Engeisati. Serious? Iyo nekuti ndokushedza Jesu anonyanyoita popular kwa ndi Mwari wakanaka ndo yakakurumidza kunopinda praise and worship. Ikatanga kuimbwa, avazhinji vamwe vakauya vakandikumbira tokumbira kuti read iyo song ndikati itai. But song yakangofamba siruziva kuti song yandobva yatongopinda ndobva yangoenda. That was 2005. Andazoita rimwe album 2008. 2009 chitare chitu. Saka pandakazodzokera mustudio bva ndangoti I think music hazvisi zvangu. Serious? That was 2009. 2009 pandakaita rimwe racho rinonzi ndinokutungamirira. This song ndinokutungamirira ndakatomboita, it's a hymn yekuchechi kwedu. Ndinokutungamirira hymn kai. Ndakatomboita itori title track yealbum rangu number 2. That was 2009. Ndobva ndatongoti I think this ministry haisi yangu, ndobva ndaisiya. But takanditende Mwari kuti kana Mwari vaine something chavakaisa mauri unoshaya rugare. Unoshaya peace. Saka ndakazodzokera futi mustudio 2017. Alright. Ndobva ndazonorekoda rimwe album zvine nepise. Wakabuda sei? Yakaita a little bit of popularity. Pandazoita 2019 vandaita ndibatsirei Mwari ndopana akotsiri. Saka wakabuda sei naakotsiri. Even pana zvine nepise there is asi Mwari yakapinda futi. Yakatipinda. But yakazonyanyisa ndi akotsiri wakabuda sei. Right, particularly Akotsire. Why do you think it was very popular, that song? Because it has quite a number of views. Banana YouTube, people pay. And the vese vano associate. In fact, vazhinji vanofunga kuti ndo pakatangira career ya Dorcas Moyo ipapo pana Akotsire. Take us through the creative process of writing that particular song. Why do you think it was one of your most popular songs? Alright. On that song, ndakango, like most of my songs, tinongo verenga Bible. Kamona nzvamfundisa shumira kana kuti ndaverenga Bible. Saka pataita Akotsire, ukatarisa life yatikurarama mazuva ano. Tinofesa challenges akawanda, kutyisidzirwa, kudii. So I was trying to encourage munhu kuti kudenga kuna Mwari asingakotsiri. Because vanhu vagara vanototirongera hora. Wakagara ipapo ivhono kune dare rikutorongwa samwe. Tagara zvakatongodaro. Saka pano mwana anobva atyisidzirwa nemashoko anotaurika. Saka ndaizama kuti tisimbisane nekushingisana kuti kurangana vanotorangana. Havambofa vakazorora. Each and every day vakaronga ichi chikaramba. Mangwana vanonoronga chimwe futi. Muhupenyu hwedu hwatinahwo. Titori nevanhu vanototirongera zvavanotironga. So ndaizama kuencourage munhu usavhundutswe nazvo. Kurangana vanorangana, asi kudenga kuna Mwari anotichengetedza. Ende mhinduro yake ndihongu kana kuti aiwa. Iwe waronga yavaronga, kana denga rati hazviita zviita. Kana denga rati hongu ihongu. Unogona kutondorongera kuti ndife. But kana nguva yangu isati yakwana, denga risati ratendera. Hazvinogona ku. I like that. Okay. So, Akotsire, was it a personal experience of yours? Or you were just singing for other people? Most of those songs, ndini ndakasangana nazvo. Zvimwe zvacho unongochitarisawo mararamiro atiri kuita mazuva ano. Ndozvandiri ndichitarisa pane songs. I love the messages that are coming for you. Part of my messages akawanda siri pa WhatsApp
pedu mama Dorcas ndinovada mai moyo ndinovada zvekuti sister Dorcas vamwe vobva vati Dorcas aimboimba kwatanga tiri zvishuwa kweFM akakura tichiona. There are so many messages Dorcas wedu and things like that. How does that make you feel now? You know, I've had the privilege in some public spaces where you are. Particularly this morning tafamba tese na King David tichibva kushoko tichibva ku South Africa. And there's a reverence and there's a the recognition yekuti power artist wedu shwari kuti miririra Zimbabwe and things like that. Take us back to 2009 and when you said Anchadi and now how are you feeling? Ndiri kuona Mwari hapana chinhu chinofadza ivhoni kugamuchirwa kugamuchirika kusvika panzvimbo worangarirwa zvinofadza unofila kuti Mwari so zvandiri kuimba zvine imwe mweya yazviri kubata even vamwe pavanosenda matestimony song yekuti akotsire ndakanga ndazoluza hope but yakandisvitsa pakati song yekuti saka izvozvo zvega nezvekumashure paitwa mwe wakaitoenda kushoka utozikana kuti ndiwe uri pashow waitoita show wotopedza wakutozvifambira uchizviendera kumba nazvino woona kuti pane musiyano ndoda kutenda Mwari nekuda kwenyasha idzodzo. I know kuti akusi kugona kwangu but inyasha dzaMwari ndinonzwa kutya kuti Mwari nenguva yavo kana vakuda vatendera vanozadzisa and I love that and vanoona moyo nekwauri kutraya kuenda and things like that. So now fast forward to now tiri kuona basa guru riri kuitwa rauri kuita iwewe uchimirira Zimbabwe nekuimba kwauri kuita nema-awards auri kuwana and all of that. I know kuti maybe zvanosiri zvinhu zvawaiona as a vision kuti unoziva paunonzi nevanhu paipai where do you see yourself in 5 years? You never really see kuti how is it going to pan out kuti rimwe zuva nichamukanda Nigeria rimwe zuva zvinozongoitika with time. But I want you to talk to us particularly about the issue inowanzotaurika pakati penyu imimi naMatthias Mary. There's a lot of talk that is on social media. Do you attribute some of your success or most of it to a clear strategy yekuti tinotoenda pamabhazi tonomira nemaflash takadai tochitoraiwo zvemacd aya muridze mabhazi hanzitenda rina Dorcas naMatthias nemabhazi eSouth Africa atina kana zira nawo? Is that a deliberate strategy? No, ndichandambotaura zviya kuti mashandiro anoita Mwari so ndazovhura muromo maybe muchikairo anogona anga angori conductor one akangonoisa flash anogona kunge iri feni yangu angonoisa flash mubhazi one mapassengers atakura musiwo ora machingoti dzokorora saka vaatakura nhasi hasi vanotakura mangwana saka by so doing also nemweya yevanhu inenge ichisimudzirwa yemubhazi one anogona kunge asi kuda kunzwa music iyo but kune 3-4 vari kuti dai varamba vachidi dai varamba vachiridza because pamwe pacho pane pandinoimba dzeworship pamwe pacho ndiri kuimba dzekufara nenyaya yekuti message painobuda ine zvainonoita mupfungwa dzemunhu saka beat kuti uri kufamba Mwari unenge uchitoshumira saka hapana patakamboenda kumabhazi kunopa maflash zviri kungoita zvega inyasha dze serious ziya ndo dzinonzi nyasha ifoni ndaimapedzeri mabhazi ese anonzi kariba just imagine mazari rakaita mabhazi mutare Harare Bindura almost every corner vanoridza music zvakangofanana nemashops tukapinda mutown ukatopinda I remember manager wangu wakazondifonera akati ndiri mutown ndiri mutraffic ndapfudzana nemotikari dziri more than 10 or 20 ukadai so Dorcas ndiri kuona Mwari saka chinhu chinongoitwa naMwari chiene nguva yavo not kuti takazoti naMatthias Mary tichambonoendesa maflash kumabhazi ziya ndonyasha. So Matthias said it's the messaging of the songs and the music because hapana munhu asina zviri kumunetsa hapana munhu asina zviri kumutsoma hapana munhu asina vanhu vari kurwisana naye saka listen taichida kuti tipanzwisise ipapo kuti munoenda here shuwa pamabhazi tiridzeiwo because you guys play particularly you and Matthias mumabhazi imomo but then there are other things that you have strategically done for your career zvekuti unotogara pasi woronga kuti izvi zvinofanira kuenda nenzira iyi. Let us talk about collaborations as an example. And imimi makauya mu-industry quite a long time ago. Tingati isusu 20 years ago. Zvazvisiri nyore kuona
I don't like calling them secular. I like calling them, I don't know, mainstream music. Like, genre yegospel zvasiri nyore izvozvo kuona vabati vajehovha vachitsvaga kana kuti winki kana kuti toona japraiser achimba naSebastian Magacha, you know, zvakazotanga kuitika manje apa. And doctrine, I think, and religion was saying vangavaimbi zvekwavo. But your collaborations were particularly one of the biggest songs that you did yakaita #1 last year per top 50. How do you choose people that you collaborate with? Unoita sei? How do you collaborate with gospel musicians and secular vese? How to noti ininika cheo? All right. Paya sendi ndinotarisa umezha uri mumunhu. Okay. Tine urongedzerwa watakarongedzerwa naMwari wakatosiyana. Zvakarongedzerwa mandiri nezvakarongedzerwa baba macheso. Zvakatosiyana. Shungu dzangu nedonzo ndedzekuti mafanza ababa Shero anofana kuziva Jesu. Saka the moment ndiri kunosangana nababa Shero, pachanonzwa ari kuda kunzwa Alec Macheso, ozononzwa voice raDokas ririmo, riri kubva rora nyaya yaElisha imomo. Wane kakuziva nekakuzarurirwa karimo kandabatanidza kubva kuna baba Shero neni. Saka ini ndotorisa umezha uri mumunhu. Like recently ndakaita naProgress Chipfumo. Okay. Anditi tichiti rudo chi. Tiri kuzama kuti isusu hatigoni kupatsanura vanhu. Ivon. Handina munhu wandakasika, munhu haana tese tiri vana vaMwari. Tese tiri vanhu vaMwari. Saka pakuzama kuti nyika inzwe Jesu, ariko kubhawa kwaari paachanotsvaga kuti tiridzirei Macheso vachanonzwa mhanza haisekwi naDokas. Pane chaMwari chiripo ipapapo chiri kunodururirwa. Ndinotenda kuti the moment charidzwa mhanza haisekwe kubhawa, kune mweya 1 or 2 uchaziva Jesu. Uchazopupura kuti nerimwe remazuva ndakati ndiri mubhawa ndakanzwa shungu yekuti mhanza haisekwe. Ndakaziva kuti kudenga kuna Mwari ndikatendeuka. Shungu ndedzekuti munhu wese auye kuna Mwari. Tese tigoziva Jesu. No shungu dzemwoyo wangu. I like that. So it's not coming from a place yekutsvaga popularity or kutrend. No. Who was I speaking to last week? Asina nditema collaborations kuti nditsvage kutrenda. Ndinotarisa kuti brand remunhu ndoda kuita collaboration naye ndozokwanisa kumirira zvanoita ndisipo because tatobatana and things like that. So strategies are different and things like that. But then let's just say there's a young Dokas Moyo, because right now I hope you now know that you're a role model. There's somebody who's seeing you now. Ari kutokuona izvezvi pana ndakasvika pana mai Moyo, pana Dokas Moyo apo kapo. Ndenda pedza masports. Mwari vanenge vandiitira. Pane munhu ari kutokuona right now, so anoti ndakazvinzwa. You have begun to shape opinion. Wakatogara ipapa just because you're now Dokas Moyo. Pane munhu anototi zvakataurwa paFacebook naDokas, saka it's the Bible truth. Ndakufana kutozviita. So let's say there's somebody who's listening now, there's a young Dokas who's aspiring. How would you advise them to navigate this industry? Because yedu inonoti ndakagara naJema the other day ndichimubvunza the hot question that everybody had, kuti are you a gospel artist or because most of your songs, your hits that you've churned out in the previous years, my gospel songs, but I'm going to say gospel, because genre yedu yegospel ine ma guidelines nezvinotarisirwa, so in fact in a doctrine ne discipline yaunofanira kunge uchiteera. Saka mwana wechidiki ari kuita role model, ari kuaspire kuva Dokas, how would you advise them to navigate this industry? Aramba ari relevant woshuwa, abate even mweya iyoyo, asi arambawo futi angori muKristu. Chinhu chandinotenda kwachiri muindustry iyi, ukagona kutya Mwari, ukagona kuva a prayer warrior or an intercessor, because chinhu ichi chinoda nyasha dzakawandisa, choda kunyengetererwa. Hatigoni tega Ivon kuti nditi ndinguriwo Dokas Moyo ndinozvigona pasina Mwari, pasina kunyengetera. Like I think takatombotaura last time kuti every day at 12 midnight nyangwe ndiri kupi, nyangwe ndiri kupi, I was going to ask you, yeah, but how's your prayer life particularly? Dzinotopera dzichindudza kuti time yeprayer yadi yakwana. Saka chinhu ichi ndinogona kungomuudza kuti pasina prayer hakuna kwatinoenda. Chinoda Mwari chinhu ichi. All right. Because chine zvakawanda zvatinosangana nazvo. Saka iwe upona first. Chine zvakawanda kana usitorina kusimba unogona kudona. Saka chii chinotisimbisa? Iprayer.
ukangonamatira Mwari mweya muchero nditungamirei mugofamba neni. Saka chiti patinobuda mudzimba every day you pray kuti Mwari ndakubuda chifamba ineni, Mwari ndakutanga chinhu ichi. Even ndichitanga session, Mwari ndakuda kutanga session, Mwari takuda kufamba, Mwari tadzoka tichengete, Mwari takurara, which means tinomunida kufamba naye. So kana tiri tega hatigone tinotomuda mweya mutsvene kuti afambe nesu. Saka ndinomuencourage kuti pakutanga Mwari kuti chinhu chibude. I like that because you're a gospel musician now who we can actually say has found their feet, have carved out their own sound, and was really in the industry, in the sector. Tinozwa vamwe vanozodona mid imomo, you know, atanga zvakanaka. Tozonzwa ma stories akazodai akazokundikana pakati zvakazodai zvakadini. Do you think there are pressures that are associated with being a gospel musician? Because the expectation is a bit too high. For me, just to put a bit of context and perspective, kuti unazogona mawandiro ekudaira. Inini ndinopresenta gospel show ufunge. Andiimbe. Andina munhu wandinoimba anditoparidzi. But ndinopresenta show yegospel. But pane expectation amai. Yekuti ava pane pavasingafani kuonekwa sister. Nekuti vanopresenta gospel show. Imagine how unfair that is, you know? But listen, how about a musician? How about a musician who's actually singing? And iwewe pachako anotori who's embodying that genre in that nengirike. Do you think pane pressure karipo so kekuti maybe munhu ari kusecular kana kumainstream ka ambobva akawana pressure iko chira kaima dzedza kadzerudo hapana nozotsvaka kuti ari murudo ere kana kuti hasi nyaya yake yamboima asi Dorcas nekuti ati zitanga ribatwe neutsveni pane paasingachafanirwi kuonekwa. Karipo ere kapressure akato? Yeah, kapressure karipo. I think kapressure tinopanana tega. Also vanhu tinojajana. Tinokurumidza kujajana. But ini ndinongotenda kuti baby shoko raMwari rinoti tsoka dzemuteni dzinorongwa naye. Yeah. Saka chandoita chinofanira kunge inini ndega personally I have to know kuti tsoka dzangu dziri kuenda apa. Mweya mutsvene unofanira kunditungamirira. Ukaona uchirarama life yekuti aunzwe a voice nokudzoti izvazvisi kuti pawasvika apa ite kana kuti rikukudza. Sometimes ndogona kunge ndichifamba even ndichito driver Yvonne ndogona kungonzwa a voice rindudzoti I have to pray, ndotogona kutopaka motikari ndiri kutorinzwa. Saka life yako inofanira kukudza, unofanira kunzwa something chinokudza kuti zvawakuita zvisiri zvakona kuti pauri kana kuti kwawakuenda kana kuti you have to pray. That voice unofanira kupota uchirinzwa. Yeah, okay. Get you. Saka it all comes back to nyaya relationship yako naMwari. Exactly. Iwe semuimbi wegospel ndokurudziro yawe nayo kuti relationship yako naMwari ngaisimbe. This is not for showbiz. Asi zvekungofadza vanhu nekuita sei aiwa zvinoda kutendwa zvima messages ari kuramba achiuya akawanda ende zvinoda kukutendai mufunge nekuona kwamuri kuita live papage raDorcas Moyo and things like that. So because segment yatiri ino inonzi the catch up, tichazopinda mu game show yedu manje tiri kungoitawo catch up, you know, since the last time we saw you ngapane gore after you got the namas, you know, and now we know there are zimas, maklimas, and so many awards that you have won. But maybe just to quickly tipete chikami ichocho, because tinogona kuverenga vanhu vechidzimai ufunge Dorcas vari successful in this sector yemusic. Tisati tatomboenda kugospel kwacho tinogona kuti 1 2 but vechirume variko vakawanda. Saka tichingopeta chikamu chatiri icho chinotaura nyaya yekurudziro yaunayo. Wakazvikwanisa sei amai moyo kuti uri mai moyo iwewe une pwere dzako dzaunadzo, and also do you know kuti hapana munhu anomautisasika semunhu wemudzimai, then uku kuruda kuimbwa uku, then kune business roda kuitwa, then unoda kuzofunga kuti kuna Mwari and things like that. How did you manage to navigate that, you know, rocky terrain iyoyo? Ndoda kutenda Mwari kuti ndiri panapa ndatouya saDorcas Moyo. The moment yandosimuka pano ndichingonovhura dhore kumba ndatoa mai moyo vakumba kwavo nemhuri yavo, ndatoa mai vari kumba kwavo hazvemamaiki nechii ndatoisa pasaidi. Ndakutobikirawo vana vangu, ndakutoitawo washe, ndakutoaina, ndakutsvaira mumba mangu because ndaamai vari kumba kwavo. Ndichibuda padho ndichienda kubasa kumagitare kwedu aiwa atoo Dorcas Moyo. Mai moyo ndavasiya kumba, ndaaminista, ndakushumira nehamba dzandasangana nadzo. Saka ndodotenda Mwari kuti
each and everything chandaita pandiri nezvandiri kufanira kuita Mwari vari kundigonesa ndiri kumba ndiri mai vekumba ndakubasa ndiri kukwanisa kuita zvekubasa saka ndoda kutenda Mwari nekuda kwenyasha idzodzo nekuti zviri kukwanisa kubalansa. And I think what I'm getting from you, and I hope that our listeners, particularly vechidzimai who are career women vasingaimbi zvavo or do other things, chandanzwa what I got from what you said was there's a difference. There should be a panoperera nepanotangira, because I think maybe kuzongoenda neprofession kumba, you're a doctor, you're a, you know, whatever you are, then usvika ikoko maya havachabudi imomo. So that is one of the things probably that will help you navigate. Yeah, that's kuti uri kuimba ako waita ka difference. Wazoendawo kumusha uri muroora utoneta muroora ari tonotsvairawo panze aiwa uri usisiri a musician utoneta muroora ari kumusha kutonobatawo badza kutonotsigawo mugomo kunochera mvura wamuroora ari mumusha musician wewe wausiya kunze kwegeti. Love that for you. Thank you so much for sharing that with us. We know that you recently got an, in fact today you got an award. Amanaka. Share with us some of the achievements that you've managed to do in 2024. How has 2024 been like for you? What am I November you? Ranga rakamira sei gore tasane 1 month cha. Gore rino iri ndaona Mwari doctorate rakauya gore rino. Doctor, you're a doctor. Sure, we celebrate you. Takapuwa doctorate this year. Inyasha. Ndakaenda kuNigeria, ndikanoona award zvandanga ndisingatarisiri. Ndakangoti ndiri kuendawo zvangu kunoimba sezvo ndanzi ndiyo kuzoimba. Nevandanga ndinawo vacho manominees. Ndanga ndisipane paunobvuma ivhu. Wega kuti panapa handikwani ndiri pasi. Hino pandakadedzerwa ndakambostika ndiri pacheya kuti Mwari ndine here undanzwa zvakanaka here kuti ndanzwa zvakanaka ndichidzoka nezuro I think tandiri kuSouth Africa nditoriko ndakanzwa kuti kune award yauya from ZNCC and ndiri kungotenda Mwari nekuti ari kuramba achingouya ndiri kuona Mwari 2024 akudenga kuna Mwari nyasha dzacho handigona kudzitsanangura pamwe pacho unogona kuti ngo uri kuvhaira uchitaura but pamwe pacho ndechitopupura ndichirevesa kuti veduwe zviri kuita Mwari kuno ndo zvaari kuita izvi aiwa 2024 Mwari vakandirongedzera ndironzwa utya Mwari. How many awards do you have today? Do you know? Yakauya nezuro ndechi22. Dokasika taura zvakanaka wane maawards mangani? 22. Dokas, wow. Oh, this is amazing. And you have 22 awards to your name. Yeah, to hear from ZNCC Stage 3. From them. So, when did you start getting awards? What was your first award? It was 22 as much more. Ndaiverenga pandaiunza iyi climax. Ndaiverenga ndakatoti ndaitodziverenga ndichiti uchadzisa mastika. Wow. Apachatokwana kakotsuka chakachakwana Madzimai tukazve kuona Mwari. Oh, this is beautiful. Kuona Mwari. Well done, Dokas. You have done exceptionally well. Thank you so much. And you have become a standard and a blueprint of kuti zvinogoneka. I really wanted to delve into how you grew up, like the young Dokas kuti growing up, going to school and things like that. What kind of life did you have, and now that you are here, what does all of this mean to you? You are an inspiration ufunge. Utombofunga taitomboenda kuchikoro tisina bhutsu. Zviya zvokuti unotsika mutoilet nezvigunwe 2. Wozotsoka dzaisakwanaka. Zvakaoma. Mari dzaisanyazobatana. Utoenda kuchikoro utone tumangai twako munga 2 kg keshuga. Come on. Uchitsika pasi usina bhutsu because mari vabereki vangu vanga vasina mari. Taive tiri very very poor. Azvanga zvakaoma. I remember rimwe zuva takatomboenda kumabhini ematicha zvimwe zviyazve totsvaka chingwa zvanga zvakaoma but ndotenda Mwari ndozozvitarisa pandiri nhasi ndosaka muchiona kuti mamessages angu mazhinji ndinowanzotenda Mwari. Pane songa ndakati ndomutenda neimwari mairiziva henyu ramangwana kuti ndo pandichazova. Lesi songa yandakanyora ndaizvinyora inini kuti maizviziva henyu kuti ramangwana rangu ndo zvaapa dai taizoudzwa tenda inei
tandifunga taida kuzongota fast forward skip kepele juve ndingorekana ndaipo paya pandave yezvinezvi. But you're such an inspiration. Thank you so much for being vulnerable with us and sharing that bit of your story which you, because vamwe vanozonyara kwavakabva sure, you know, but thank you for sharing, because panogononge paine munhu ari musituation imomo ari katiteerera right now pachirongwa chatinoti isusu the gospel greats drive through tiri live on Star FM sounding good all the time. Tiri live zvakare pacapital 100.4 FM Harare Sapit knows you want to hanging out with Dorcas Moyo. Dorcas came and she changed the game. Vanga vasina kunyanya kuwanda vechidzimai vanga vachiita bhitiro resungura ende vachishinga vachipinda imo vachibulldozer. We are super proud and we totally love what you've done. Dorcas, I went with you to South Africa yesterday, was it? No, the day before yesterday. Friday. And I just want your own assessment really of the show that we did, because you have become a role model in terms of Zimbabwean music. I'll give you context to the question that I'm going to ask you. I was director of ceremonies na tati ma MC na Madzimai chavo twini wangu Madam Pose. Yeah. So I think we were changing into our second set or something. Do you know there were Tswanas or some South African ladies, about 6 of them. They were standing there conversing amongst themselves. And I can hear a bit of it, and it was also in English. But I also could hear a lot of, show, you know, and stuff like that. But the Zimbabweans are serious. Somebody sent me a screenshot of messages being sent. What a komana. You know, and stuff like that. So South Africans had an opportunity, a sneak peek into our rich musical heritage and culture. How was that show for you? Show kuzotazorara kuma1 mega tambora tavanas tamganas Zimbabwe rich kunyepa vese that lineup ka aiwa lineup yanga even vakatirongera reketi vatende lineup yanga yakanyanya kubvira tichitanga kusvika tichinopedza hapana akazoona kuti time dzekupedza dzakwana aiwa Zimbabwe tiri rich pagospel aiwa lineup yayaka iye munhu anga arimo hake manga makazara munhu wese aitamba hapana anga akagara pasi that show kubva na 1 kusvika na 11 vanhu vakamira. It was beautiful. Nachikuudza vanhu vanapa kuti show yatakaina zuro soka pakaipa gospel concert yanga yakaipa yanga yakanaka and I'm happy you had a good time and makasiya, you know, that footprint. So I see a lot of messages, so, you know, touching message pane vari kwamdindo kuguruve chichichi, I'm a big fan, vari kurock view and so many people. And then there's a question that I was going to ask you, but it's been asked by the listeners as well. Okay. Growing up or just, you know, beginning in your career and now, who is your role model? Who's that one person you look at and you say, we are not inspired by music? Vakati one day Shingisa Soloma and the Charambas. Wow. Vane zvinobatika zvandinoteerera though vakawanda, but iva I think ndo the top of the list. Ndakascreama titi manager ndadairwa namai Shingisa Soloma, you know, I screamed. Was that woman, even the Charambas, tiri my sisters namai Charamba mune makafanana mune kakufanana kemachokwadi chaiwo. We are sisters in Christ, and I would like to thank God akutonzi ndakafanana nemunhu wandinoda ndinotozvida, someone you grew up listening to and who you idolize. And havana kundisiya tatutozvitaura baba zvikanzi ndachitsvagera vasikana ava mavidhios ndivati honai Dorcas zvaiita achitamba dhensi isiriyo vaindiguruma vakaronga show vai 24 nera serious nokupi maine tine show ndochida kitten raise ndaivada nanhasi ndovada. Wow. kuHarare Gardens andikangano. Wow. vatozviti ndainditsvaga kuti mavhidhio ndiratidze vana chalo kuti vaone tumavidhios vaindidaidza vakandiguruma the Charambas. Saka vanhu vandinoda zvakanyanyisa namai Shingisa Soloma ndisati ndasangana navo, but you've not met my Soloma, and I'm praying good one day. Oh my goodness. That's my prayer. I love that for you, man. And I love that your role models are female. That's beautiful. Thank you for being such a sister's keeper. Thank you so much. Then the last thing I'm going to ask you before we get into the quiz, you know, there's a problem. My artist, because my artist
quiz on. So mhinduro dzavo dzinoreba zvekuti. Ende mugona makarangana kana Matthias paya ndafungisa kuti tinoda kugadzira kaquiz kako ndakati rangana izvezvi asi zvichakona. Hamuna kuzondiita interview yenyama ida kundiita but listen. Makatobvunzwa mubvunzo zvanzi mai vanje. Vanzi mbuya vaJesu vanonzani. Mana mbuya vanzati zvona vaJudas Iscariot. Guys, we had a fantastic time on that trip. But the last thing that people would really want, because we are catching up with you, I think it's the second last thing. What? So you sing. Do you have any, like other musicians have 8 to 5 jobs. They're formally employed. What do you do outside music? I'm a nutritionist and I love kubika. You're a nutritionist? So, yeah. Wow, fascinating. Saka is like, pamwe pacho ndogona kutonga tumasmoke time twandotoita handizodangwa seriously ndaitomboita zvevanhu vakawanda but now nebasa zvaakuwanda saka ndotora vanhu 50 or 100 ndotoita kakatering kangu ndovapa and also izvezvi ndakutraya kupinda mufarming zveshozvo oh my goodness, you're so feminine. Saka unotobika kutokata madomasi maonyeni woto zvinoto andoita even munhu wandakapuwa rasha anotibatsira kumba anotozviziva kuti mai vanoda mukichen ndototi aiwa asikana nhasi tikubika tisiko nhasi garai nhasi ndiri kubika as long ndiri pamba because ndowanika pamba maweekends ndendiri kubasa vanotozviziva kuti aiwa nhasi ndiri kubika ndotopinda mukichen. I love the kitchen ndoida. I love that for you. Then we want to talk about in the near future. You wakaunza Madzimai Sekwika in 2024. Tatobo ndoega ya 2024. Tineza tia tirikungopa Christmas. Tikukupai mavideo. Atakakupai last 2 weeks ago rudochi. All right, na progress. Isong yenyu na progress. Rikaudi isong ya progress yakaita nini? Isong yangu yakafishwa na progress. Wow. You actually went out there for him to say, oh, come on now. Oh, that's beautiful. My lyrics ake. All right. Tine vanhu vatinofunga kuti havakuchichi but ukateerera music yake iri rich inovaka. Zvakangofana na baba Shero wakagara pasi uchiteerera wakagara uchiteerera lyric richinyatopinda unochiudzwa reality. Yeah. Unochioneswa unochi aiwa ichocho chiprofita chiri pachini unonojungwa moyo so ukagara pasi kunyatsoteerera honestly uri sober aiwa unopona. Saka ukuti pane secular musicians or mainstream vari rich pama lyrics vanogona kutokubatsira vakatokupanga mazano. Wow. I like that. Thank you so much Dorcas for making that very clear. Then what is in your upcoming near future and my collaborations alpha was iwe unozoreleasa mamwe akati ana progress waita asina kutombava tatisina kana kutombo ma-anticipate nana baba Sharo. And what's happening in the near future. We're just preparing you to marinate for the quiz ka kuti upinde wakafara wakasekere. Aiwa ma-fireworks ari kuya inini ndotenda kuti as long ndichiri kufema ivona ndambo because andizoti mangwana angu ari papi maybe ndogona kufunga kuti ndichazoda kuzorekoda 3 years time denga rinenge richiti minus ini ndiri kuwedzera but denga riri kuti minus maybe ndasarwa ne3 days saka ndikangomuka ndiri mupenyu chete ndotofila kuti Mwari ndofanirwa kutenda ndototi boom ndoburitsa but next year yacho aiwa SDM music kune ma-fireworks ari kuya takatotanga kutogadzira aya ma-collaborations munanzi aripo tinovhura I want extra large hompeya unovhura Dorcas tinotozviziva. Listen, thank you so much. We are just about to get into the quiz. Dorcas akutaurisa quiz please. Vari kutoda nezvako wakamirirwa Dorcas up pamessage handiri kuona. And this is such an inspiration. Vanhu vashoma vanoti gore rino ndakaona Mwari hanzi vamwe vanenge vachitomhanyisana nenguva kuti aiwa zvandakatadza kuita mugore rino. I like that perspective. Ufunge kuti November ari kusvika uchiti 2024 has been really kind to me. Yandiitira zvakanaka. Anyway, let's get into the quiz. Tinoda kukuzivisa tisati tapinda muquiz kuti tine chipo chakanaka zvekuti chatinoda kukupa zvisinei nekuti wazoziya ate zvavaJudas Iscariot here kana kuti hauna. Tinoda kukuzokupawo chipo chekukutenda. Really, we want to appreciate you. You give us a lot as musicians and artists.
we take a lot from you guys. And sometimes we don't give back. But it's just in our small way. Panopa Gospel Greats and my partners edu akati batsirawo akati kuma giveaways tineve Edma Beauty and Spa who would love for you to come for a full beauty spa kupomona kuborode uko pamweshe tineve RHI Media with a corporate gift bag that we will give you at the end of the show just to appreciate you for coming. Okay. Topineru. Anyway, tutangani. This segment doesn't know your music. Which artist did you feature on the song with the following lyrics? Hadzina matura asidzino rava. That song is called Jenini Pise, that's Blessing Shumba. Zipo zaida hadzina matura. Shirizodenga. Oh, right. Asidzino rarama. Asidzino rarama. Itori veska. Na Pastor Blessing. Okay, cool. Kufanana nemi yakareleaswa rini is the second question. Kufanana nemi dai zvaibvira should be 2018. Indeed. Aiwa wauya uchitoda kwizi imi mukona magona ari kutamusana nayo ma-questions here kwizi chakasika kupera. Okay, do you sometimes sing in English? Do you? Yeah. How many songs do you think you have in English? Do you know? 3 or 4. You don't like singing in English? Or you think you sound better? Manager vari kuziva basa ravo. Ava manager, shout out to Doka's manager, really. Ayo vanoda kutendwa ivavo vamadondo ivavo because vakarongeka baba ivavo. That's the honest truth. Ndakambosangana navo makore anenge 2 adarika somewhere and you were performing there. And ndakashaya zvekutaura zina kuti aichi makachionera. What I wanted to say was, well done. You saw a gem and you brought it out. Because most people then have problems with, management and things like that. Hey, it's like artist Unobva. What's one amount of some squabbles? Artist Unobva to manager. Artist Atune Atafamba 8 years. Wow, I love that. Also, before you even became that famous, he was managing you. Oh, I love that. Love that for you. My artists, my creatives. I think, my creatives are manager because you have a mind of your own. No what that went out. Manager, please, can you listen? I'm a lyrics on Bosch and Logo to my lyrics. I want to know my mode. I'm a lyrics at original. Manager who happens with the husband apparently. Do you know what song 50? Probably is one for the one. A manager who wanted to go to a song mate, Ungo pays a song studio, Ungo Shungo to a bed. What it is waves of a record. Producer versions of passion. Remember one chat sentence. What in the feeling of boxing? Oh my goodness, I love that. But we love the work that he's doing. Yeah. We digress and we are sorry. We are in the quiz. We are in the quiz. So I was saying, what song features the English lyrics? This one is easy because my song I'm going to my show. Hold on, my son, it shall be well. Hold on, my son, it shall be well. Question Ruchi. What song features the lyrics Hold on, my son? Should be needed. The song I just did it. Good. Well done, sis. Now we get into the segment, the world around you. What is the main ingredient in a dish known as sushi? What in Nigeria? What do you get? What is an America? America April. Now American in Australia. Saka unono kunzi sushi kaburu. Sushi chi? Rice. The main ingredient in sushi is rice. Lovely. You're quite exposed. What are the substances that are found? So tell you sciences here. What were you? Were you a science person or were you an arts person? Academically, I was very free. Listen, my teachers, if you're listening, I promise it was not personal. I didn't want. There's no don't flourish my drama, my composition, and I'm here now. What was your specialty at school? Did you like science and maths?
hatisina ushamwari. What were your favorite subjects? Ndikufara zvekuchikafu Asabo. chikafu ndokwakuri kwangu nekuti agriculture. Saka zvinhu zvinonzi zvinovaka miri zvinowanikwa muchikafu zvinonzi chine chirungu. Kwatotambira kuchikafu manutrients. Wagona. Wasai mundimamuri wemapracticals, ma-FN, ma-FF, machichi ataidzidza aya. So dai wakadzidza nguva yemakala zvinhu zvako zviri right. Which is the only continent yakunzi the world around you, so kwataita. In your private space, I think your viewers and the listeners would want to know. You sing, we know you do. You like to cook. What else entertains you? Fishing. I love fishing. But matatya ndobata kaifuna. Vese yakuti I'll make you fishers of men wakaitora literally. Ukantsvaka zvirauro zvacho. Unatsopinda imo. Wow, when did you start that? When did you discover that you are... I love fishing. Serious? I love fishing. Fascinating. Oh, that's nice. That's nice to hear. Whatever that is. I love that for you. Saga. You're a newsy person, and I want news, and I want documentary and things like that. Which is the only continent with land in all 4 hemispheres? My producers Valeria and Kathleen, this is a hard question. Because even me also. What did you just say? Which is the only continent with land in all 4 hemispheres? What are hemispheres? What is that? Listen, Dogas, you and I, I promise this one. Both you and I. Let us leave. Can't see me. Who's supposed to know things like that? Let's get into the Bible quiz. Let's talk about the doctorate that you just got, you know. You were studying theology. Good stuff. I think I need to be called Dr. Yvonne as well. But listen, who is the man who wrote the first 5 books in the Old Testament? Key Old Testament. Okay. Moses. Another video on Exodus. Well done, that's good. You don't go to the doctor. Doctor. How many people were aboard Noah's Ark? Van. There were 8. How many days was Lazarus dead before Jesus came to visit? 4. I love this for you, man. Well done. Dorcas, you've been the best performer so far. Has she not? She has, right? Quiz. She has top 10, top cheating poster. I think you're the leading one right now. As easy. Her and Everton were a little bit on the woke side of things. But look, the last thing we're going to do in a minute or so is to share a word of encouragement and tell us what song of the season. Seasons that now. In this season, what song are you listening to? And tell us a word of encouragement. Song ndakaburitsa iyi recently iri kundishumira. Ukatarisa zviso zvavo zvizere nenyemwerero, chero meso avo akajeka chose, asi ndashaya ini neiwa ndichoda padama, imwe itsvodo yerufu, imwe itsvodo yeunyengeri, imwe itsvodo yemutengesi. Nyika haichina rudo, nyika ino izere nezvivharo. Veduwe, tine vanhu vamwe vaturusa padhuze, vanonyepera kunge vanotida. Anotoya pandomuisa padhuze, but ane kisi yaJudas Iscariot. Ndiye munhu anokupa hagi kuseri akabata banga, anokupa hagi kuseri okubaya. Saka tofanira kungwarira vanhu ivavo. Tigone kuti tikati ndinokuda, titaure rudo rwechokwadi, nekuti rudo harunyengeri, rudo runotaura chokwadi, rudo harupretend. Saka ndo song iri kurira musoro mangu, then kunge encourage munhu ngatingodzokera kunyaya yamataura nezvayo yaLazarus yekufa. Ndinudze mumwe munhu kuti unogona kunge situation yako nhasi yatofa, yatoura, yakutonhuwa,
ende pakafa Lazarus ndofunga vanhu vanga vatogovana hembe ndofunga pazvakanzi Lazarus amuka pana akatorwadziwa anga apuwa jaketi akarwadziwa kuti azomukirei kunda zotorerwa jaketi pane vanhu vasingade kuona that resurrection part in your life ichimuka anongoda kungokuona zvako zvakadhakwa anoda kungokuona ungori pasi saka gaende encourage mwe munhu kuti mukuora imomo Jesu vari kukuziva don't lose hope kudenga kuna Mwari unoona Lazarus zvatonzi zvadhakwa 4 days wanga watoora watonhuwa but Mwari vakanomumutsa ukadzoreredzanisa nyama saka regandudzwe mumwe munhu kuti ikoko kwauri kufunga kuti zvinhu zvadhakwa zvinhu zvakaoma kudenga kuna Mwari ari kukuona Mwari vanokumutsa masituations ako ringave basa kungave kusaroorwa kungave kushaya mwana Mwari ngaakugamuchidze season yako inouya season yako inosvika. Fantastic. Dorcas, thank you so much. We've run out of time, but thank you so much for the wise words. Thank you so much for the comforting words. We know you come from afar. But thank you so much. Very quickly, where can people find you in terms of bookings and fashion to get in touch with you? If you can have a WhatsApp number, my page is also Dorcas more. All right. WhatsApp number is 0774 029953 0774 029953 for my bookings in ezvese zvavarida kunzwa vakafona kana kuisa WhatsApp panumber iyoyo vanobatsira. Thank you so much. So we see you again, Dorcas Moyo. Thank you so much. God bless you. We won't be able to play Rudochi, but definitely next week on Sunday we'll play it. And we've got your special gift that we'll give you at reception. We appreciate you for coming. We love you. We